Masquerade say Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Can I keep tanka kukwepa channel? Please don't forget to subscribe. Kana jingwa garoka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nas Mure Zimbabwe tawigira nyaya rushamisa nyaya kaitika Harare. Ye a garden boy uyo akasvikirwa akanamirira Pamukadzi wa boss wake Mure Zimbabwe zvirunzi vana vaita bonde murume wemukadzi asingazviziye saka zvirunzi murume akaona ma messages mufoni make then mushure mekungaona ma messages ari kunzi mukadzi akaramba achitaura achiti murume anga ari jealous but murume uyu zvimwe akasuspecta zvinova izvo zvakaita kuti aende kuna sekuru Nyamasvisva ave kuChinho yakanopiwa mushonga wekuti aise runyoka aise mushonga pamukadzi wake Mure Zimbabwe. Saka zvirunzi garden boy uyu akataimira garden boy nemukadzi uyu vakataimira murume uyu aenda kuwedza uko kwaenda unoshanda vakasara vachita bonde mugarage. Saka vari kubva vakabva vanamirira mushure mekunge vatraya kuita bonde murume uyu asingasipo Mure Zimbabwe. Saka zvirunzi vakazoziva zvirunzi chiitiko chakazivikanwa nemunin'ina wemurume uyu aitsvaga garden boy aona garden boy asiri kudaira paakapinda mumba achitsvaga garden boy akabva aona vakanamirana mugaraji vasina kana simba. Mure Zimbabwe nyaya inoshamisa kuti zvinhu zvakadai zviri kuitika here muno muZimbabwe. Mure Zimbabwe tichingoti chenjererai vakadzi vevanhu kunze uku hakuna kumira mushe. Mure Zimbabwe ndofunga muri kuona pavidhio iro rapo vanhu vakanamirira navo hazvina kumira mushe. Mure Zimbabwe tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Patatoona vanhu vanenge vantonia vari upenyu but handinyatsotira padhuze ndinoona kuti vanhu vanenge vatori vanhu vatoshungurudza panapa mukomana anenge abatwa. Saka takavatuma kuuya kuno muno mugaraji ndizvo munoshandisa zigaraji. Alright, saka takavatuma kuuya mugaraji chingava chii because sevanhu vanoimba vakadinga pano mumba maisatobuda votokurumidza kudziona ndo nzvimbo yekuti haina anonyanyosvika-svika. Mbada kuona mugaraji unova kusinyanyoshandiswa kuno saka hakuna anosvika-svika. Saka vatongotora advantage yekutiti vauye this side because kumba kongomanana daigonombosvika ngomana chinhu chake. Saka zvaisabuda ndo yakatoita bhizi yekuya kusaidi. Saka ava vazouya rini vauya izvozvi kana kuti vanengwa ngoma natai ngoma vasuda zvokutaura ngoma tiudzei chii chaitika mune zvamakambofungidzira here pane zvikuitika pamwe. Mukuru ndakatozviona kuti arasana nangomirira nguva ndikuona kuti zvichasvika papi. Last time saka ine mazokuti mundifonere ndafonera ndataura nasekuru Nyamasvisva ndataura nechiti kule zviya saka ndovazvazotora inasuda kuye koko ndichatumira here majournalist avo ipapo okuzvane nguva zvinhu zvichitoitika vane chingoti zvazvane nguva nemhaka yemufunga zvazvane nguva ndakatomboona mameseji but rimwe yanga ichitira kuti sezvendanyizoti anga ari mameseji akati mbozoimera ezvinhu zvakawanda munhu anenge ndo zvaanenge achitoita saka ndosandakazondofunga pfungwa dzangu dzekuenda kuna sekuru Nyamasvisva